actually look for his picture. Unotodari photo racho chero. Achikwanisa kuexplaina ihome bezvota explain. Ladies kana aneba zvakawanda zvikuita sei. Aiwa ambassador techitosimbisa kuti bvunza Ladies Wonder. Because Ladies Wonder ndiyari kuziya zvinhu zvakawanda. Ladies Wonder ndiye chaiye. Kwete mukoma dadza. Kudadza benzi hawo ndakatombobvunza ndebvunza pakuti inombonyadze iri ikwere inombonyadze ita sei pakuti poka inomboita sei. Ninchi kuziya pakapesera kuona vhiri. Vachiri kuziya. Kupi? Mara kwangu ikoko. Sei unongochiona zvese zvikuitika. Amana ka. Please, kana uri artist achi iva ku right side kwa Mad Viper because next thing unoindwa and unorwadza. And zvaanenge achipa ka. Kupera sani kwa mana ka. Mad Viper. Don't be that person. It is same music, Mad Viper. Mageto yuti ari kutambira. Amageto yuti ndo vanhu vachoka. Vandotanga kutotambira music. Yeta. But kune vamwe vamasupporters ana dadzi. Vanenge vasikatodiwo Mad Viper. But anosimisa Mad Viper wese sando dzake. Ndakuziva zvinhu zvake. And musazvitoreka personal, entertainment, music, anotinakisa. Kuna kuti kana akaimba akati chichanhingi, dzinobva watotsamwa watoda uchamusapota. I think Mad Viper has something solid, and 2019 ga toda kuti unyatsoblowa chaizvo Mad Viper because wakatopengewo Mad. Uri mugeto ripi? Kuchitungwiza nini ndinda captain. Ndiwo captain. Dadza achisina action. Oseo saka ari uyatsoiziva bendi yadadza. Ndokuparaita. Okay, and so far waita masongs mangani, une masongs mangani, une masingles collection here, une album here, chicha waita so far Mad Viper? So far, certain album. Album.